Viene, ya viene. Saka iwe vheneo ndita gore rese ndichitokupfimba here. Aiwa, aiwa, vheni, mira, aiwa kati mondipindurawo. Vhene. Kondikuda dzangu esa wasungundaira wira mwana. Ndofunga timbwa dziko. Toba. Bati vheneo toba chimondudza. Aiwa kana. Kudai. Saka iwe unonditodzi ndaita gore rese zveshe ndichipfimba iwewe. Unoona unotodarika. Aiwa kana, aiwa. Vheni. Saka iwe zveshe ndakakutadza negore rese ndikutaura newe nyengu ndokuda chete. Ni basa rei. Asi vheni. Usibate kani. Inini ngazvinzi msingabera chakuita nhasi ndakuzoita. Viene!